Taranoza makaramperu watsoka nenyaya ziso ziso rinokonzeresa uye rinodomelesa. Saka ndinokumbirisa uteerere nziya yekusvika kumagumo kwayo pamwe ungabatsirika. Chandisingadi kuona pane zvinouraya iripo, pane zvinopondesa zvondo harisoni. Sana nao kacheuka nakapenda zvakarambata inao zviro zvifupi inao nyangwe zvakaremesa inao ziso rangu richaniparira avo vakabatana zviro vakanamanuka inao varefu navafupi inao ziso rangu uchanifarira right now.
vhura nzeve here? Ziso rangu usawadzane nenjere dzangu ndisvike pakutadza. Ziso rangu usawadzane nenjere dzangu ndisvike pakushereketa. Wakateerera futi here? Ziso rangu handingatevedzere zvaunoda unondirasisa. Ziso rangu usaritevedzera zvarinoda rinokunyengera chero uri wekereke. Ziso rangu warira rinokunyoresa. Wanzwa here mutenderi? Chero uri wenyama usatevedzere ziso rako rinokunyudza. Isu tinavo vakatevedzera meso avo akavanyudza. Vadikanwi, ziso rinounza ruchiva. Mazvinzwa? Zvandareva ndizvo here? Nyaya yaziso inyaya inonetsa. Kune rimwe rinoita zvekudzvondora riya, koita rimwe rinoita kuona nekona kana kuti side, koita rimwe rinoita zvekufamba richiti ratarisa uko ratarisa rinomanya riya. Asi chikuru ndechekuti iwewe usatevedzera ziso pose pose. Imbosemurira vateereri remadzvoverero.